Ndichikutambirai zvekare pano paHadzirari 263 panoba ndokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel kusubscribe mahara kuti na on the notification bell kuitira kuti patinoramba tichidzoka neamwe manews updates uchange uri wekutanga kumawana. Panazvo uchange uchiwana manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe saka ndikuti subscribe and turn on the notification bell. Vadikani, Gilbert Nyamanhindi anova ivo mukoma vedu Nyathi votrenda mumastreets esocial media after vabuda vachibatsira murume ati kurei. Vari kumubatsira kwavanga vachiita hanzi varasa respect. So vanhu voita mukoma Gilbert Nyathi kanyama mastreets esocial media vichinzi koma isakupi respect nekuti maane mari hamuchaone vanhu vakuru sevanhu vakuru, vakutora vanhu vakuru sevana vadiki. Hanzi izera rababa vako vanhu rasekuru vako rauri kuita izvozvo. Ekusiye mchiona video, pedza kuona video tazvamafunga comment section kuti ndiani ari wrong. Koma Nyathi vari boy rekubatsira kwavakaita munhu hongu, kubatsira munhu vakagona, but hanzi pakashaya respect ndepekuti munhu mukuru uri kumuti iwe vhura dhiringi iwe uri kuenda kupiko iwe chakazodai, hanzi ipapo pakaraswa respect namukoma Gilbert Nyathi. Ndofunga mukuona inini ndikuto respect ndikuti mukoma Gilbert Nyathi Nyamanhindi. Ekusiye mchiona video, pedza kuona video tazvanofunga comment section indiri pakuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe nguva nenguva. Much love. Pamene wamuri kurisewo kuri kupisa here guys, ndokuma-raini kwedu kuno kuchitenderano Nyamombe. Chimunyamombe muri sei? Tine kwatiri kuenda wanda kumbokuratidzai zvamwe handitika. Yes. Ndo road dzekumusha kuno kwidzi dzotoda kutofamba zvine patience because ukaita zvekutamba mota inofa. Handitika. Abo zviri sei? Zviri sei? Ipi? Uwena kupi? Kupi? Kure? Pina mota. Muvure, yes. What drink? Muvure. Ravara nditika. Unza ndikuvurira. Abriu. Jiri sei. Chikuita ukwenda kupa kwa Msumi. Ndikupi kwa Msumi? Kure? Bridge. Papi? Oh, aba. Alright. Rigati kushitse kwa uri nanditika. Ndaona uri kutsva nezuva singaiti saka tangoti rigati titongobatsirana tichitongodi sezvo tiri kutongoendaoneko tongokusiyiwo ipapo pauri kuenda nditi. Alright. Aiwa. Alright. Something dope. Alright, pari boka chibaba changu. Mapedza drink. Oi.